Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukoma ndanzwa nekurohwa nemurume, ndatova ne2 months ndichingorohwa nemurume kuita sekunge ndichabviswa ziso nekuda kwekuti ndakaendawo ndikanobetserwa nevamwe madzimai vakazondipa munamato but vakazondipa nemushonga zvekare wemupfuwira. Muri sei munge muchizoposta makavigo chitupa changu? Ndiri kushaya rugare mumba mangu nekuda kwezvakaitika. Ndiri mudzimai ndine makore 29 years ekuberekwa. Zita rangu ndichanditi Hilda uye zvekare murume wangu, inini nemurume wangu tigere muno mumubudiriro but yei mukoma zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka. Marriage inokwanisa kutoparara. Saka kunyange ndikarohwa handidi kuti vanhu vange vachizviziva vemunharaunda kuti nezuro ndakarohwa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Murume wangu I discovered kuti ainge ava ne-girlfriend. This was last year. Ndakabva ndachizoudza friend yangu akabva anditi ane vamwe madzimai anoziva avo vari kuEpworth, ndokubva tachizoendako kuEpworth. Tasvika kuEpworth ndakabva ndapiwa munamato wekugeza nawo kuitira kuti murume wangu asazonyanya kufokasa pamukadzi uyo waainge achifambidzana naye. Ndikapiwa nemupfuwira uyo wavakanditi wakaita semudiwa pose pandinenge ndiri ndo paanenge achida kuzova. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichiisa mushonga iwoyo musadza kana kuti mutii yemurume wangu kwemazuva anokwana iwo kuita 6. Chakandinetsa ndechekuti kubva zvandakatanga kushandisa mupfuwira iwowo mukoma ndainge ndongorota ndiri kumakuva ndichishaya kuziva kuti kumakuva kwacho ndiri kumbodei chaizvo. Saka ndakangoti maybe handisivi. Saka ndakaramba ndoushandisa mupfuwira uyu, asi murume wangu akabva achizotanga kundirova. Before this murume wangu ainge asina kumbogara akandirova before. Zvakatotanga ipapa kubva zvandakamuisirawo mupfuwira muchikafu. Saka nekuzofamba because ndiri kufambawo ndiri ndega ndichibvunzawo kuti sei marriage yangu yava kurwadza kudai. Saka ndakaudzwa kuti murume wangu kudzinza kwavo kubva vachiri vana vadiki hanzi vaisirwa mushonga muporridge. Saka mushonga iwoyo uyo wavaisirwa muporridge vachiri vana vadiki ndo unokonzeresa kuti kana akazama kudyiswa nemukadzi wake mushonga iwoyo usashanda. Saka iye kunyange asingazvizivi kuti ndakamupa mupfuwira but manje dambudziko riripo nderekuti mushonga uyu unozoita kuti ange achizova munhu ane hasha. N'anga iyo yakandibatsira iri kundibatsira iri kuti kwandiri nehasha dzaainadzo hadzisi hasha dziri normal, dzitori hasha dzekuti anokwanisa kana kutondiponda. N'anga yacho yakati unofanira kuti unge uchireurura wodaidza amai vake nekuti ndo vanoziva zvavakaita pavana vavo vakomana, ndo vanofanira kuti vange vachimuroyonora. Zvino mukomana she pane dambudziko ndepekuti handina kumbogara ndakawirira nawo navamwe nevangu. Isi inini ndiri munhu akadzidzawo zvemhando yepamusoro mukoma. Saka ndainge ndichingoona sekunge hama dzemurume wangu vasiri vanhu vari that civilized nekuda kwekuti panewo zvimwe zvinhu zvataiti kana tikataura pamusoro pazvo ivo vainge vaine kamwe kakupindura, kamwe kandainge ndisingazowirirani nako. Saka nekuda kwaizvozvo ndakabva ndachizoudza murume wangu kuti hama dzako dzinonetsera kuti hadzina kudzidza. Handina kunge ndakaziva kuti murume wangu ainge achazosvika pakuzoudzawo amai vake kuti ndo zvataurwa nemuroora wenyu. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi mukomanashe handina hama kana imwe chete zvayo nemurume wangu inondida nekuti ndinonzi ndinodada nekuda kwekudzidza kwandakaita. Ndiri kutoda maadvice kubva kune vedare renyu kuti zvinhu zvazvadai ndozvifambisa sei. Ndanzwa nekurohwa apa I am also a breadwinner
kudzinza rekwatinobva, saka handiri kuti ndige ndichingosiyawo marriage nekuti vamwe vanasikana vanoteverawo kumashure kwangu ndinoda kuti vange vachiona marriage sechinhu chakanaka kwazvo. Hanzi ndinge ndichitevedza vamwene vangu, kana ndavachevedza vouya togara pasi ndobva ndavaudza zvose zvandakaita, ivo vanozobika porridge rinenge riine mushonga wekuroyonora mupfuwira uyo wandakaisira mwana wavo. Kana ndikaita saizvozvo handisi ndinenge ndatoparadza here marriage yangu? Ndibetsereiwo nemazano. Ndakazviita zvinhu izvi nekuti ndainge ndichida kuprotecta imba yangu, sezvo murume wangu iye ainge ava kuita zvemahure. Ndichange ndiinemi ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndainge ndichizviitirawo kuti ndinge ndichiprotectawo imba yangu, but hanzi handina kunge ndakaziva kuti murume wangu iye akapiwa mushonga achiri mwana mudiki. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo inokwanisa kuzotondiparadzira marriage yangu. I met my husband on WhatsApp. Mukoma, zvakaitika ipapo, it was something short of a miracle. Akatongosevawo number then misplaced a couple of digits, ndokutondisendera message tikatotanga kutotaura tose. Pandakaona kuti munhu anoshandisa +44 ndikati ndava kutobatirira apa, saka iye akazondidawo because I was still a virgin, but asiri iye akazondibvisawo mandara. Please muzoposta nyaya yangu makavika chitupa changu. Zita rangu inini ndinonzi Memory, uye zvakare ndakasangana nemurume wangu paWhatsApp mainge muri mugore ra2022. Iye ainge agara ari kunoko kuUK, saka rudo rwakati rwatsvapaya. Ndakamuudza chokwadi kuti ndainge ndiri mhandara zvechokwadi, I was still a virgin by then. Saka murume wangu akati asati auya kuzoroora pakazongoitika chiitiko, Satani akapindira. Ndakabva ndachizotanga kudanana nemukoma wake ainge achigara muno muHarare. Saka takazongoti tichitamba taiwanzo kuita foreplay only, tisingazoiti penetration, kutoisa chaizvo but musingazorari mose. Saka ndainge ndakamukumbira kuti I love you but handidi kuti tinge tichirara tose because I'm reserving myself for your brother. Akati no problem. One thing led to another, mukoma, takazosvika pakuzoita bonde rakatoitika. Kunyange ndainge ndisingadi but love yacho yaaindipa yainge yakanyanyisa. So my brother-in-law ndiye akandibvisa mumhandara. Ndikati zvinondoita sei? Abi akazouya kuzoroora. Asati auya brother-in-law bankuru nekutya kuti nyaya iyi yainge ichazotifumura, vakabva vatsvaka solution. Vakabva vabhadhara mari yakawandisa, mukoma. Ndakaita nguva ndichitwa yavanoti vaginal tightening surgery pane imwe private clinic muno muHarare. Zvechokwadi mukoma, zvakashanda. Ndikagadzirwa muviri wangu kuti pange pachizova nefull sensation kwandiri zvekare nekuna fiance the day pandaizorara naye, zvekuti anoita full sensation kuita sekunge arara nemhandara akandibreak. So brother-in-law paid for everything. Ndiye aibhadhara transport, medications. Akasvika pakunditengera motikari in secret zvisingazivikanwe nahabi, kuitira kuti murume wangu ange achizotadza kuziva chokwadi. Murume wangu akazoti auya, then we got married. Takabva taenda tikanochata muchato wekucourt. Ndakaita requirements akawanda kuti ange achizorara neni. Ndaitya kurara naye because I knew kuti ndainge ndisiri mhandara. Paakazviona kuti ndainge ndiri mhandara, achifungidzira kuti ndainge ndiri nekuda kwevaginal testing, akanditengera motikari iyo inotoshandiswa, handingazotaure kuti nani wangu. From there on akati handingambokusiye, sezvisineiwo Mwari vakaita kuda kwavo. I then discovered kuti I was pregnant. Nhumbu ndiye murume wangu, even though bankuru vachiti vanoda kuti tinge tichienda kumaDNA, but I know nekuti ndini amai vacho nyakubereka mwana, saka mwana ndinoziva kuti ndiwe murume wangu. Pari zvino ndigere munomu
muUK. Nekuda kwezvakaitika pakati pangu naBanguru, I am scared kuti vanokwanisa kuzongoramba vachinditorera advantage. I don't know kuti ndingati ndiri munhu anganzi ari kutorerwa advantage here, nekuti ininiwo I have deep feelings for him. Pose pandinodzoka kumusha, we make sure that we find time for each other. Handizivi kuti zvichazopera zvaita sei. I really need help. Kana kuine vanenge vachida kundipawo ma-advices kuti ine situation yakaita seiyoyi situation, how do I handle it? Because zvinonetsa kana uine ma-feelings nemunhu kuti ungomuka wakaramba munhu waunoda, mukoma, kana ndikavafonera ndikanzwa sekunge Gulezi vanenge vari padhuze, ndinoita sekunge ndichaburitsa misodzi, kutochema, kutanga kufunga kuti saka Gulezi ndivo vanenge vaine munhu wedu nguva dzose. Kweininiwo ndichazokwanisawo here kuti ndinge ndichizova nemunhu wedu panguva dzandinenge ndichida kuva naye ndisingatyi kuzobatwa. Saka ndonyaya yandiunza pano. Kune vanenge vachida kundijaja, it is fine, you can judge me, nekuti zviri mumwoyo mangu hamuzvizivi. Handisi pfambi kwete mukoma, handisi pfambi kuzvichengetedza kwandakaita kwemakore akawanda kudaro. It proves kuti handisi pfambi. It is just that Mwari vakazongoona zvakakodzera kuti ndinge ndichizosangana nemasoulmates angu maviri panguva imwe chete. Soulmate Habi wandigere naye kuno kuUK, soulmate yangu zvekare vanova vari Banguru. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndinenge ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwei, hanzi ndine masoulmates angu maviri yapakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Chimuri sei, ndine nyaya inondinetsa. Takamboita mari yakawandisa nemurume wangu, nazvino tine mari. Takazotosvika pakutotenga truck. Zvakaitika mukomana ndezvekudai, ndakahodha mapilo. Ndahodha mapilo ndakaita loss apa ndainge ndasiya basa. Saka murume wangu akazongobuda pava kuenda kuMozambique, akazotondiudza mushure mekunge takwanisa kutengawo motikari. Ndinokumbira kuti muvigewo chitupa changu. Inini zita rangu mukomana muchandeti Tandi, uye zvekare mainge muri mugore ra2013. Ndakasvika pakurohwa neimwe stress zvekuti ndaiti ndakagara ndainzwa dzungu nekuda high blood pressure. Ndakahodha mapilo angu akawanda kwazvo, asi ndakaita loss. Tainge tigere nawo mapilo awa mumba, taigara edu kumaSuburb, mapilo asingatengwe. Ndikati zvino ndichaita sei, mari yandainge ndakashandisa inge yakawanda. It was a program yekuchurch, saka takaudzwa kuti kana tikahodha zvatinenge tahodha, Mwari vainge vachazotiropafadza. Murume wangu akabva achizongobuda, akauya nemvura yenge iri yeblue, handingati mvura iyoyo yenge iri yemugungwa. This was after aenda kuMozambique, but handina kunge ndakaziva kuti kubuda kwakaita murume ainge atoenda kuMozambique kunotsvakana nemvura idzodzo. Akazodzoka tikatombonetsana, ndikati kwaari, so you deserted me when I really needed you. Akazoti tatanga kuita mari, ndopa akazoti mudzimai wangu ndakange ndaenda kuMozambique, iye akange aenda kunotora mvura iyoyo. Haana kuda kuzondiudza kuti mvura iyi akaiwana pang'anga here, akaiwana pamuprofita here. Mvura iyoyo yainhuhwa mukoma. Unoona kunhuhwa kunoita sewage hainhuhwi, mvura yainhuhwa zvisingaiti. Izvi ndo zvatainge tichiita nemvura iyoyo. Saka taiti kana tikafamba malocations akaita sana Soweto, tisati taburuka motikari yatinenge tahaya, mukomana ainge aine kabhaketi ako kataifamba dako, taitogeza makumbo edu kana kungonyika mvura, kunyika maoko mumvura, wobva wazowaipa tsoka dzako, wobva uchizotanga kufamba mulocation tichitengesa. Mukomana taitengesa zvimwe zvainge zvisinganzwisisiki. Ndakanohodha zvekare mamwe mapilo. Ndaikwanisa kuti kana tikapinda mustreet, house by house, pose pandinenge ndanoka, mukomana vanhu vainge vachitenga mapilo zvisingaiti. Takazosvika pakutengesa nemagumbeze atainge tava kuhodha.
takaita mari yakawandisa mukomanashe zvekuti nemurume wangu takazokwanisa kutenga Toyota Hilux iyo yatakatenga mainge muri mugore ra2014. Saka kubva ipapo mukoma kusvika parinhasi takange tava kungoita mari nedzimwe nzira dzisinganzwisisiki. Titori netrack redu ratiinaro ratakatenga mugore ra2016. Track iri harisati rakamboita breakdown, rinongofamba. Apa patakatenga track iroro it was model yekare patakaritenga track iroro, but harina kumbogara rakanzi raitawo breakdown, rinotongozvifambira, rinoenda kunyika dzakasiyana siyana. Kunyange zvikanzi munhu inenge iri mbavha akatanga kutishandira munhu iyeye haangambotibiri, anongoita kamwe kakungozungaira. So ndinorangarira nerimwe gore tichatanga business, murume wangu akazowana maloads ekunze kwenyika, track rikaenda kure. Saka nekuda kwekuti kwarakaenda kunyika ikoko havanyanya kushandisa mabank accounts, vakabva vati tavakupa driver wako cash. Ndikati zvinoita here kuti munhu apiwa mari yakawanda kudaro, kana kuri kunzi akabirwa mari iyoyo, kana kuti anokwanisa kungoti ndabirwa mari but iye asina zvake kubirwa mari. Murume wangu he was very confident, akati zvinhu zvakadaro hazvimboitiki. Baba ivavo vaitishandira vakadriva track ravo vakauya kuno kuJoburg mukoma, vakapa murume wangu mari yainge iri kuma-US dollars. Vakabva vachizomudzinga basa mushure mekunge auya nemari kuno kuJoburg. Ndikamubvunza kuti munhu ari honest wamumisirei basa. Akati kwandiri, kana munhu kamupa mari yakawanda kudaro, kana kuti akabatiswa mari yakawanda, the first time anokwanisa kuvhunduka, but kana akaramba achizongoibata ndipo paanokwanisa kusazobatwa nechadzimira obva achizoiba mari iyoyo. Kutaura kwaakaita, akaita sekunge ainge aine zvaainge achitoziva, izvo zvainge zvaita kuti driver asazodzwa kuda kuba mari iyoyo. Saka nemurume wangu tine mari mukomanashe, but pose pandinomubvunza kuti pamakaenda kuMozambique hamuna kuromba here baba imimi, anotanga kungopopota obva ati kana ukatarisa life yatinorarama unozviona here sekunge tiri vanhu vakaromba. Ndobva ndati no, hapana zvimwe zvinotyisa zvandakambosangana nazvo pamba pangu kana kuti muupenyu hwangu, asi kungoti maitiro atakaita mari ainge asiri normal. Mukomanashe tainge tichifamba nemapilo tichimatengesa. Vanhu vainge vakambotiudza kuti havana mari, patakazodzokera tichigeza makumbo, vanhu ivavo vainge votenga mapilo vachitotipa maorder, ende tikazotanga kutengesa nemagumbeze zvainge zvisinganzwisisiki. Panguva iyoyo mukomanashe, kana mumba chikafu chainge chisingaperi, kana kuunganidza kwatakaita mari zvainge zvisinganzwisisiki when I compare nezvainge zvichimboitika before that. Saka murume wangu iye anobva ava very aggressive, not zvekundirova, but anongoita imwe aggressive behavior isinganzwisisiki. Kana ndikangofira kungomubvunza kuti nhai baba imi chimbondiudzai, pamakaenda kuMozambique hamuna kuenda kunoromba here? Sometimes ndinenge ndichitotaura sekunge munhu ari kutongojoka zvake, trying to start a conversation nemurume wangu, but imazi reaction aanozondipa dzimwe nguva ndinotonzwa kutotya chaiko. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kuti murume wangu anganzi munhu akaromba here kana kuti kwete. Hanzi reaction yake ndo inondityisa kana ndikataura nezvadzo nyaya idzi. Hanzi iye anobva aratidza kugumbuka, haadi kuti tinge tichiita madiscussions akadaro. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi tine mushonga watiinawo wekuti kana ukatishandira, hanzi kunyange ukabatiswa mari yakawanda sei neclient, haumbofi wakapindwa nepfungwa dzekuda kuzotiza nemari iyoyo, nekuti unenge wakabatwa nechadzimira. Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Rekedzei tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi muri sei zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Gore gudo rakauya kuzoba chitunha parufu
rwagogo vangu. Zvakaitika zuva iroro munokwanisa kuti kunyepa imi. Muri sei? Ndinokumbirawo kuti muvigewo chitupa and post as Haidi. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndinonzi Peshi uye upenyu hwedu sedzinza hwakashanduka. Zvachose mainge muri muna October mugore ra2022, gore iro ratakaviga gogo vangu. Asi yai nhoroondo yemudzinza rekwedu, it can take a very long time. Isusu dzinza rekwedu tiri vanhu vakabva kuMozambique. Vanasekuru vedu vaitozivikanwa nekunge vachirovesa vanhu nemheni. Handizivi kuti sekuru vakadzingwa mumavillages mangani kusvika tichizotanga kugara kwatava kugara pari zvino nekuda kwekurovesa vanhu nemheni, madzisabhuku kana pamba pemadzimambo pachirohwa nemheni, because vainge vasingadi zvekutongewa kana zvekuudzirwa zvekuita. Saka gogo vangu vainge vari n'anga inotyisa kwazvo mugokwe. Saka gogo vangu vaitozivikanwa kuti vainge vaine zvidhoma uye zvekare vaita zvekurombesa vanhu. Saka mukukura kwedu isusu chinonzi church tainge tisingatochizivi. Pamba pedu painge pasingatendedzwi munhu anoita zvekunamata. Tainge tichingoita zvechivanhu, takangokurirawo tiri mazviri. Asi chiitiko chakazoitika mugore ra2022 ndo zvakaita kuti dzinza rose ringe richizosvika pakutendeuka. Zvakaitika mukwama panguva yebody viewing. Mumba makapinda gudo because tichishandisa chivanhu chekwedu. Gogo vakatanga vaitwa body view kumochwari, vakazoitwa body view pangori nehama chete tiri mumba nechimwe chivanhu chainge chichiitwa kuri kuperekedza. Gogo tava kuda kubuda navo mumba kuti vange vachizoendeswa kumakuva. Saka dhora inge rakatovharwa pachitoitwa chivanhu chekwedu, but pakabva papinda gudo. Gudo iri rainge riri hombe kwazvo. Mumba mainge muine chitunha. Anoziva kuti rakapinda sei? Hakuna. Asi gudo iri parakapinda mumba rainge rakakura kwazvo. Rainge riine mazindebvu, rainge riine zvuma zvitsvuku muhuro maro. Saka rakabva rachizotanga kutaura, kutotaura chaiko richichema, asi raitaura richiita zvekuzevezera. Rakataura iro nenzwi richiita sekunge inzwi ragogo, rikataura nesu rikati, vazukuru vangu, ndiri kutsva, ndiri mugomba remoto, ndine nyota yemvura, nditsvakireiwo mvura ndinge ndichinwa. Panguva iyoyo mukoma, chitunha chagogo vamwe vanoti chakabva chasvinura chikavhura maziso chikaseka. Hanzi kuseka kwainge kuchityisa nemazwi akawanda. Saka kubva ipapo vehukama havana kuda kuzoita zvekare business rehun'anga. Ipapo vanhu vainge vava kutotanga kutonetsana vachiti ndiani anofanira kuti ange achizoshandisa zvinhu izvo zvainge zvichishandiswa nagogo vangu, because gogo vangu vainge vari n'anga yainge iine mukurumbira. Gogo vaizivikanwa nekurombesa nekubatsira kurapa mapenzi. Chimwe zvechaiitika mudzinza chandinofungidzira kuti ndo chakazokonzeresa kuti vana baba nevamwe vemudzinza vange vachizoona kuti zvehun'anga zvinge zvichimbosendekwa parutivi. Mudzinza rekwedu mukoma, pageneration yoga yoga paitowanikwa vana vaviri kana kuti vatatu vanenge vari vakomana vanenge vachipenga. Vana vaikwanisa kupenga for 10 years vobva vapora, ende vaiti kana vava kutanga kupenga so mukoma vaifamba vari mapenzi vari vaviri kana kuti vari vatatu kudaro, vachifamba vachipenga vachienda kunana Bulawayo kunana Harare, vaisvika vachifamba netsoka. Saka ndo zvimwe zvakazopusha kuti vana baba nevamwe vemudzinza vange vachizotsvaka kwekuti tingaenda tikanonamatirwa. Saka kwakabva kwachizoendwa, takatanga taenda kwaMagaya tikasvika kwana Makandiwa semhuri yose tikanamatirwa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi tiri vanhu vanonamata. Nemurume wangu takazosvika pakupesana. Murume wangu mukoma iyewo ainge ari n'anga, rainge riri svikiro. Saka patakazofamba tava kunzi tiri kufanira kuti tinge tichienda kunonamatirwa, iye akati haachakwanise kuti tirambe
tiri tose. Ndakambogara pasi ndikafunga nezvazvo, ndikati zvazvadai ndoita sei, but ndakati ukaona vanhu vakuru vemudzinza vava kuti tinofanira kuti tinge tichienda kuchechi kunonamatirwa, iwewe semwana usina zvakawanda zvaunenge uchiziva wobva waita nharo. Saka ndakangonzwa ndichibatwa nekutya kwakanyanyisa, ndikabva ndaudza murume wangu kuti ndava kuendawo nevamwe ndinge ndichinonamatirwa ndiri pamwe chete nevedzinza rekwangu, sezvo vakuru vemudzinza vati kubva nhasi uno tasarudza Jesu. Murume wangu akati kana ndikangobva pamba ndikaenda nehama dzangu kunonamatirwa, zvinoreva kuti inini naye taifanira kuti tinge tichizorambana. Ndakati hazvina hazvo basa, ndokutopera wakatoita marriage, ndokubva ndatorambwa nemurume mukoma nekuda kwaizvozvo. But zvatakaona nezvatakanzwa musi watakaviga gogo izvaityisa kuona gudo rakangokaruka ranyuka, hatizivi kuti rakabva nepi gudo iroro apa raitaura richiita sekunge gogo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi sedzinza takazongosarudza kuti tinge tichingoita zvokunamata tiri pamwe chete. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume, ndinoda kureurura mukoma, kungoreurura chinhu chakanaka. Plus ndinoda kuti vakadzi vange vachizviziva kuti mari, kuva nemurume ane mari kana kuti chikomba chinenge chiine mari zvine zvazvakanakira uye zvine zvazvakashatira. Zvakaitika mukomana zvekudai, ndakatanga kufambidzanawo neumwe mukadzi anogarawo muno muHarare, ainge aine murume wake aishandawo mugovernment. Saka munongodziziva mari dzemugovernment kuti dzinenge dziri shoma sei. Saka pandakamupfimba ndakashandisa mari, ndinoita zvechikorokoza, ndinosponza makorokoza. Takabva tachizowirirana, akange achindiudza kuti ainge asingadi kuti murume wake ange achizviziva, but nekufamba kwenguva murume wacho akasvika pakuzviziva kuti ndini ndiri kumutyira mudzimai wake. Iyewo haana kunge akazviziva kuti munhu waari kutovhahira naye haasi munhu uyo achange achizova muupenyu hwake upenyu hwake hwose. Ndainge ndichida kungomushandisa pamhiko dzeurombwa kutaura kudai mukadzi uyu anotorwara nebreast cancer and anokwanisa kufa iro rinogore kana kuti muna 2027 nekuda kwemhiko dzandakamuitira. Saka pose apo pandairara naye ndaitsvaka matoto ehuku ndobva ndamazora pasikarudzi yangu nemimwe mishonga iyo yandinoshandisa inogara mukakofini kanogara mumotikari yandinenge ndichishandisa mazuva iwawo. Saka taisangana mumaloji, ndaitanga ndaita izvozvo, ndaisageza ndobva ndarara naye. Zvakadaro ndaimirira kuti kunze kunge kuchisviba, ndaingorara naye murima chete nekuda kwekuti ndinenge ndakazora matoto aya ehuku pasikarudzi yangu. Anenge asina zvawo kuwanda matoto iwawo nemishonga. Saka zvose zvandaiita izvi zvakazokonzeresa kuti muchibereko make munge muchizotanga kumera mapundu. Saka angadai akafa nekenza yemuchibereko, but akazonobatwa nebreast cancer inova iri kumurwadza kusvika pari nhasi. Haasi kuzopona mukadzi uyu. Ini ndinewo mhiko dzangu, ndine mazuva angu andakatarirwawo nevanhu vakandirombesa kuti kana nguva yakwana ndichange ndichizofa. Asi mukomanashe ndangouya pano kuti ndige ndichireurura uye zvekare nekuti mundibatsire kuudza vakadzi vemuZimbabwe kuti musaisa mari pamberi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakarombera goridhe uye zvekare ndiri mbinga, ndinoshandisa vakadzi. Muri kuzvinzwa here? Hanzi ndikupei warning yekuti haasi munhu wose anouya muupenyu hwako anenge aine mari otanga kudanana newe apa uine murume wako anenge aine magood intentions.
ngatitaure navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.